ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana emukanyayo mandibaya. Salubonani muli eZimbabwe, ngithemba liphilile emakhaya lalapha elikhona. Ibizo lami nguNoni Ngwenya. Ngihamba lo bamdala wami uAndrew. Uthini Andrew? Mina ngiyaphila, uthini wena? Lami ngiyaphila. Rangu zita semanzukela maitando nonzi Andrew wekwaneshamba. Nawe uyatinayo sikutaura kwatakamboitana Noni tiri kushamva takataura isusu kuti tichange tichikunzirai dzimwe dzenyaya dzatongwa naMambo. Ndofunga takakupai nauye uya munhu pamba pake pari kuitika zvakasiyana siyana, zvishamiso zvakasiyana siyana. Izvo Mambo vakataura kuti izvi zverudzi mudunhu mangu kwete. Saka nhasi uno toda kukupai zvakare imwe nawo. Njengoba sasitshelile ukuthi sizahlala siliphathela phela indaba ezimnandi, ezinye silo Nkosi kukaBhushu. Siliphathela phela njalo enye indaba nizalitshengisa laphana ubaba lana owayehlutshwa ngokomlilo, kwakuphomba ukubhebha umlilo lamatshe ayiphomba ukuthusha kungazakala ukuthi avelanga. Namhlanje phela siliphathele enye. Bese lesicelo phela sokuthi laba basolayo ukuthi Inkosi itonga kanjani nxa isedale lisithi hayi lokho ayisikho. Besicela ukuthi lingayenzi njalo ngoba kudala vele ngesintu indaba zethu zaziyenziwa njalo kungakabi lesimanje manje. Asini ninyangwe singazikwendebele awunothola shonere aziyakayitonga okuburi Zimbabwe ndezvokutaurwa naNoni kadzi toda kunzwa kuti vanoitonga sei. Nawe yatinayo nhasi ndemwana ane makore 15. Mwanasikana uyu anga akutogara nemurume, izvo zvisingatenderwi. 1 nemutemo wehurumende, 2 newechivanhu zvese. Saka nauya nhasi tiri kunza Mambo Bushu achitonga nyaya iyi. Namhlanje phela siliphathele intombazane leminyaka engama-15 athi sihlala le ndoda. Anti siyawazi ukuthi vele ihulumende ayivumeli lokho, labadala abavumeli lokho. Umntwana nxa esasele 15 years uyabe sasemncane kakhulu. Kuyamela ukuthi esikole then ebesezabona lokho kwamadoda after maybe sekubo 18 or eseqedile isikole. Chandafarira hangu panau iripo zuva ranhasi ndekuti pakutongwa kwayo kanyaya iyi vechild protection menotinonzi unit vaivepo vachida kunzwa kuti nhau dzakadai so idzi madzimambo anodzifambisa sei. Asi chandingade kukuzivisai muri yeZimbabwe ndechekuti matongero anoita Mambo matare aya ndeechivanhu akasiyana nematare echirungu. Tine nzira dzedu vanhu vatema dzatinosova nadzo maproblems edu. Matare yakabvira kubva kare kusvika nhasi uno. Naizvozvo ndinoziva kuti iwe ukanzi ndiwe Mambo ari kutonga, otherwise vanhu vanotokushaudha vakawanda zvikuru. Vamwe vazhinji chiri kunetsa ndechekuti havatobhilieve kuti Mambo anofanira kunge achitonga.
ndo dambudziko rekutanga randiri kuona muvanhu. Saka naizvozvo nezvichatongwa naMambo, kana iwe wagara wati Mambo afane kutonga, ndoziva nezvaachatonga unenge usingawirirani nazvo. Njengoba likwazi mandulo phela ungakabi lalokho isimanje manje kwakuyenza njalo kwakutonga njalo. Hey isindebele siyabaleka. Ukuthi indaba zazisolve kanje phela uhlale lenkosi umuntu bemhlalise phansi bembuze so lingasoli ukuthi hayi lokho ayisikho kusasa lawo nxa uyinkosi uyenza so sithi lokho ayisikho ucabanga ukuthi abantu bazakulalela abasoze bekulalele ngakho besicela ukuthi lilalele lingasoli ngendlela okwenza ngayo izinto. Ndinofunga munorangarira chirongwa chinonzi tonga itinzwe. Tikada kuti tiise nyaya inei pasi pechirongwa icho chinonzi tonga itinzwe, tinenge takushora Mambo kuti Mambo zvavaita ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo. Ndakaona kwamutoko vanhu vanga vakutukira Mambo kuti havazivi kutonga, ndo matongero ari kutoita ende nyika iri kutofamba zvakadaro. Saka isusu ndo matongero atinoita pachivanhu naika. Saka ndinovimba muchapa Mambo mukana wokutonga uyezve semaonero andakaita hangu Mambo ava ndevechidiki asi pfungwa dzavo maonero andakaita ndiri seni ndiri kujaja Mambo ndiona kunge vane brain dzakapinza. Kathesi phela sesizalinika inkosi isisedale sikhuluma labantu bayo lizabona ukuthi kuzahamba njani sebehlalise phela usisinyana sebembuza ukuthi kwenzakalani ngayo. Ndozando pandoburana wakawanda kuti ndishamba wakutopa decision yako. Rekedza itipe Mambo mukana vazviitire basa ravo katinzwe kuti vanoifambisa sei nawo iyi. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. 15. Nyaya yakaripoti papolisi here. Ripoti papolisi. Une mimba. Anonzi ani mukomana uyu? Armstrong ani? Kapasura. Alright. Isusu Kapasura Armstrong tikumutonga nebailo redu. Pane munhu wausingadere muno kuti anzwe nyaya yako. Waunofungidzira kuti akanokanganisa kuti utaure. Hamuna? Isu tikutonga Kapasura Armstrong nenyaya yekuti yorara nemwana mudiki ari pasi pemakore 18. Mhosva yake kutanga, any person who marries a child shall be guilty of an offense in terms of this violence and shall be liable to a penalty of 2 cattle, and that penalty shall be paid within 1 month from the date of judgment. mombe mbiri endai futi pane pamwe. Any person who serves as munyai on a child marriage shall be liable to a fine of 1 cattle and 1 goat within a period of not exceeding. Ibvisei vaina basa. Andi mwana haana kutizira kuti. Ende pachipiri, pachitatu. Any parent who facilitates child marriage upon his or a child for years of the act of child marriage and fails to take action about it shall be guilty of an offense and shall be liable to a fine of 2 cattle. This cattle shall be paid within the period not exceeding 2 months. Ibvisei kuti baba ndivava vawane mwana. Saka tine mombe mbiri nembudzi mbiri. Hande pamberi. The chief is empowered by this law to separate all child marriages. Haukwanisi kuenda kumurume. Unodzokera mumba kwenyu kusvika age of 18. Andi ndizvo. Haukwanisi kunogara nemurume nekuti mwana mudiki. Wazvizwa zvinotaura. Wakagara nemurume patajamba baba ichiti muparent ndiye akaita sei? Abatsira kuti muroorane tobva tavachaja baba vamombe mbiri nembudzi mbiri. Endai pamberi. Every village here, village chairperson or community leader that gets a report of a child marriage. Isiyei, endai pamberi pacho. Any person who engages in sexual relationship with a child within a prohibited degree shall be guilty of an offense. This offense shall attract a fine of 1 cattle and 1 goat, which shall be paid within a period. Ani mombe nhatu. Handiti. Makararanisa. Kangani. Kafo. Misire mombe ina. Sidemage. Andizvo. Dzanga 7. Hapana kana chikubvisa. Atichazonzwa. Tsombere maoko. Atichazonzwa. Muno munharaunda medu mabushu. Tsika yekutora vana hatide. Ndosaka tagadzira mitemo yekuita se yekutonga nhumbu. Iyi tsika hatide mombe chi 8 pamusoro. Nenhau yekuti murume uyu haako kuti achemora. Tomusiya ari pamombe ngani? 8. Nembudzi dzake ngani? Mbudzi dzake mbiri.
Mombe itaisa kuti munhu atizvide inodzorera iwo kuchikoro. Handi wazinzwisa kuti uende kuchikoro. Akasingaende kuchikoro. Akasingaende kuchikoro. Akachienda. Koisa zvakaregerere. Nenyaya iyoyo. Achikowe. Unodzidza kuti chevakadzi. Anda kuperekedza kuchikoro. Umboita grade 3. Form 3. Chikowe. Mwana ngaende kuchikoro chevakadzi. Unokuya katovhurwa joketi. Siyara. Uyu ngaende kubi chikoro. Chipiri mangwana ehoride. Chipiri rongai kansera asunzwa musha akaita accident. Mwana adzokera kuchikoro. Mama pedza uita mutonga asipo. Imi baba mama tsvaga mari yechiketura. Amasira chiketura kuna Armstrong. Musaskotaura. Siya vachengete mombe nembuzi dzora dziri padanga rimwe chete. Siya yakadaro. Simbokuda chete. Kubva utazira mwana. Mazita basi. Mazita ini. Iwewe. Kuchikoro kamboimba this don't touch. Unozviziva? Unozviziva? Zvavarume hazvitasikazira here. Amai vako kana vachinetseka nemba yavo. Kweiwe. Iwe wasiya. Enda kuchikoro every day. Anozvinotaura. Iwe wasiya zvavarume kusvika wasvika makore unotarisa kuti ndinei. Kuda kurarama ngwenuta. Hatidi izvozvo handiti. Ita zvechikoro. Sumuka. Ukuona mwana kufureta zvitwe. Wazvitwa uchiri kadiki iwe. Mana nyingana ndodzikuenda naye. Hongu muri Zimbabwe ndonhau yatanga tinayo mahinzwa sei naimani? Mina ngizwe kahle indaba desilayo leya. Sengihambile phela ngathatha iziqondiso laphana induna. Besile induna ihlalisa usisinyane edale leminyaka eyi15 osefuna ukuxhwala. Athi ngesindebele kuthiwa ukuxhwala sefuna ukubalekela. Esishoneni kuthiwa ukuthizira. Yikho sefuna ukuxhwala phela ehlala lamadoda echiye kwesikolo kodwa induna ithi hayi sisi usasemncane qala uyefunda esikolo uza kubona phambili lokho lokho akupheli phela. Handizvona Mambo mwanangu chimbosiya zvevarume izvi kana baba vako vasingagona kugarisana naamai mumba kweiwe uchicha wachiva kuti umhanyire kunopinda mumba. Saka naizvozvo ndinonzwa ari mashoko ane hungwaru uyezve decision yekuti mwana adzokere kuchikoro dai waro adzokera anoita serious nechikoro nekuti izvozvi panotongwa nyaya dzakadaro vamwe varume vanenge vakutoziva kuti mwana uyu akutoziva varume vato tek naye. Manje hatingavake Zimbabwe kana tichi amene ndo inonzi catch them young here yakuitwa iyi asi vedwe ini ndazidhara kandoonekwa chidana noni zvinoita Guys, these days you couple of 2K. I think I bless. Hongu muri Zimbabwe ndonhau yatanga tinayo zuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa sekutaura kwatakaita zvirongwa mavhu nemarara zvakawandisa zvatinoda kuti tinge tichikuunzirai paDrewmas Media. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Matimazvika here palevel ratiri kuda. Aiwa ndozamusati. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.